Pane uda kudzipa umwe paurepo maone. Kana munoona hana umwe naumwe unodziwa rake. Amwe mabhenguru yamakapfeka hatizi kuti akareverwa chii. Iye ndiye asikuda. Izvuma zviri muhure. Right, tell us. Ndamira pamberi pedara mamunda. Izo sanda zvechokwadi. Ndikaipa chana swane moto. Marari matsiro. I'm sorry, Mambo Mtasi. I'm sorry, Wedara. Strong those Margaret Dumboka. Swe muna August tamna 50. Ndakasvikira muna August. Sika kuma 2020. Ndakafonewa nemwana unozi Happy, ari mwana wasisi wangu. Akanditi ndimi maisisiri yare ndikati ndini. Zvikazi itai kuti mwana ari kuno kungapori. Achibva akatafona. Ndova ndafona asi yanga iri sondo nditobva cheche ndandoniwa. Ndova ndatofona bheki. Nyeye murutara muruti udini. Zvikazi ndati mwana ari kuno kungapore. Hamuna wenyu ere wana, hamunyari ere kuda kuti hira wana, hamuna wenyu wazukuru ere muna nyara ipi. Vatokata foni. Asi ndini ndandafona. Vandatoita confused vandaenda ku. Vandatosvika kumba vandataurira shamwari dzangu, vandataura madzidziko. Vandatanga kutoseka. Vanobva tuseka nyaya iyi ndikasatoseka ka. Zvingato ndikashamadza. Ndova ndaenda kotaurira mai wangu. Ndindonyaya ndasangana nayo. Mai wachibva kuti unere mwana wafonerwa zurwara ndikati handina. Zvikasaka zviri kufamba sei ndikati handina chandiruziva. Ndobe ndakabva ndatosiyana nazo vandaenda pa vandagara. Uri musi wa2 wakomana wakabva wauya. Pamba havana kusvika. Musi wa3 ndo pakazosvika pamba pangu 3 August. Vasvika pamba havana kutaura neni. Wakasvika ndakagara pavharanda. Havana kutaura neni. Havana kuti gogoyo. Wakauya pamba pakatowanda ndofunga ungati kuma 10. Wakatowanda umwe wacho anakwaziva ndiwanani. Asi anga ari pamberi ndi Happy. Anga ari mumasure ndi Brian. Anga ari mumasure macho wakwashaosho newamwe wangwangori. Kusvika kwakaita akasvika ngondibata roko rwangu. Ndandisina kupfeka masiripasi pavharanda. Kwatanga kutondidhonza kutondizvuzvurudza kutobva pamba chitondipekweredza. Ngati chimira ndivhare dho. Zvikazi isiya zvedhozvo. Chimira nditore bhutsu zvikazi muroyi apfeke bhutsu. Vandatanga kutobatwa moko neni. Kumba kwavo vandasvika kumba kwavo. Ndagadzira ndagara pavharanda. Ndagara pavharanda. Havana kunditsanangurira kuti nyaya yatakutorera ndei. Uye zvamira sei wakatanga kutongondirowa. Wauya nebhutsu wanonga zvidhina. Wavhara mbama wakwika bhutsu kumeso. Chanda ndakungoita ndakungovhara kumeso dai. Wandoti ada kuita ungada kupinda mba uri ubanhane kumusana. Wachingondirowa ndova ndatanga kuchema. Ndikati nyeye muri munyasa kumbondiroera ndei. Musingatauri kuti mundichaire. Zvikazi uruiziya. Ndikati handina chendiruziya. Mukanditsanangurira ndoti ndiziye nyaya ngekuti mutakanga ungondirowa. Muruto ndikwadza mahara. Chemurunditaura chemataurira hapana. Zvikazi nyaya uri kuiziya. Pamba panapa. Wakasiyawo sima zvinhu. Zvawakaisa panapa. Kuti isusu titambudzike. Mai wedu wakafa ndio wakauraya mai wedu. Ukaenda kumakuwa ukatora mavhu kumakuwa. Ukaenda kotsitika umbozvipika. Mwana uri panapa uri urwara. Iwewe ndio uri kuda kutoya futi mwana. Une zvidhoma zvoinazvo, une mbiya ine ropa ramai wedu, une jira tsvuku, une jira svipa zviri pamako. Ndozvorudini? Ndozvorushandisa pakuti iroya. Ndoti zvinhu zvikana muri kutoti inini ndinazvo. Ine motore muye nazvo. Kana tifambe tochizwa kuti ndinazvo ere kana kuti handina. Zvikazi hatifambi newe ngoti une mugara n'anga. Iwewe tikafamba newe haubatwiba uri muroyi, utori muroyi mukuru. Zvidhoma zvako zviri kuya koti sveta ropa kwetiri kumabasa. Wochikora iwewe isusu tochiona. Ndobva ndaita confused pai. Ndikati ndochidini ndofonera vana iri. Pfungwa dzangu dzobva dzati ndakutiza. Ndatiza ndobva ndaenda kwaMambo ndiitere nyaya kana kumapurisa. Ndobva ndikatiza ndikaenda kumapurisa. Zvino zvazima muona watokasika kudini kuenda komakara mapurisa kuivhara. Regai nditomire nekwanda kwakaita inini ndiri ndega. Wangoite zvauda kuita ndizoona kuti zvinhu zvakamira sei. Ndobva wakatora nawe weukama wapinda mumba. Wapinda mumba mukomana wacho wepo ndo pakatobuda. Akati zvinhu zviri panapa. Ndoti ubvise, ukabvisa zvese zviri panapa. Neni tachenurana. Wobvisa futi zvakaisa pamwana woda kuuraya. Neni tachenurana. Ndikati handina chenokwanisa kubvisa. Ndobe ndakabva ndadaira foni. Zvikazi todaidzana imese muye. Wanhu wese wasina kuya panyara dzopana ndo wamwe uri kuroya nawo iwewe. Makatowanda tiri kuziya. Mukomana achibva ndoti mutore mwana wacho urwara uye abvise zvakadini zvakaisa. Uyu wekufona achibva ati
Pandakamufonera kuti mwana uri hwara kuno mwana akabva atoita bhora dzoti wakaombonora unotoroya wakashinga munhu ndopakati mwana yakwakusa padhuze neni vai ndikasikabvisa kwatanga utorohwa kurowa futi ini ndikati handina chenokatisa kuti ndibvise nekuti ndana chenoziya chenobvisa zvikazi uchabvisa mwana uyu uri kubudirwa uyu achitaura kuti ndini maisisiria ndikuona maisisiria ane mpiya mumaoko ndikuona aine jira tsvuku ndikuona aine jira svipa nevanhu atatu vari mumasure make saka rudo ndimwe yachinyi ropa mwana uyu ndiye rubudirwa zvikazi mwana ndiye ari kubudirwa achitaura ndikati achibudirwa neni ndiri kufamba kudai uri ndini kubudirwa achitaura kuti ndini takauraya mai ambuya zvikazi hai izvozvo zviri kutozvitaura ndikati ngatifambe wakomana kana tafamba ndikandabatwa hapana chakashata zvikazi hatifambini yoba ngoti une mugarang'anga ndopakabva wafonera muprofita wavo wakafonera indi handiri panze vataurira nawo rimbawe ukama vabuda zvikaziya ngatichifambe manje tichenesani machira iwawo nhasi anofanira kutobuda ndopetakatunga muzana kwafamba vataenda kwetakaenda svike kwetakaenda zvikazikazi mwana uyu uri uhwara mweya uri uhwara mwana kumba kwababa wacho kuMalawi saka kumba kwacho kwakauraya munhu wakauraya pamba pane kumba ndiyo ende kumba kwacho dzinza racho rakuda chii mwana ngekuti rakuerenga makore kuti mwana wakura kugara mwana kazobuda chii saka mhepo iri uhwarisa mwana ndiyeyo ndo handachibvunza ndikati imi maprofita muri mhepo ndiye iri uhwarisa mwana yekuru yekuti yekumusha kwawo saka ini isusu takagara tese kudai tiri nomudare munhu hapana ere munhu uri kuroya pamwana uyu zvikazi hapana chandaona ini ndobva ndasimuka vandafugama ndikati ko inini ndakazvimirira hapana ere munhu uri kuroya handina uroyi ere nemachira ari kutaura profiti unoti handina ndopendakabva ndati tifambe kune vanhu vanoona tichadi kufamba kune vanhu vasingaoni ba vanonga vasingati watotaurira purogiramu toti tikasvika totaurawo zvekuita kwetoti isusu tifambe kune vanhu vanoona vasingaoni ngekuti munhu yaadini haoni ngekuti machira aya hawo haana kuaona ndopendakabva ndadzika mwana waya akobva achisara pamba paya asara pamba paya nasisangu asara kwati kumuprofiti uya iwewe tatokutemba tichiti unobudisa zvinhu mukadzi uyu unotoroya wana uri raita unotoroya uyu mwana uyu anomira zvakanaka machira autori nawo zvese izvo zviro zvinazvo zvidhoma zvonazvo zvese izvo zviro zvanazvo saka iwe muprofiti uyo nyasautaura chokwadi kuti munhu unazvo uyu muprofiti unoti nini handikwanisi kutaura zvinhu zvendisina kudini zvendisina kuona wanga wasara wari wega zvikazi kana iri mhepo yacho irikuda kuti ibude ngaibude itaura ega mwana akamwiswa mvura mwana akatorirwa svimbodzo akadai kunga svimbo ichapinda mumwiri mhepo yaingabudi tadzoka tauya makuseni tazosvika makuseni acho petakazoenda tichienda kumuprofiti kuya kuya mangwana acho makuseni tichisvika kamwana kaya ndo pekatanga kutoti tamuka asi ndo kutobudirwa kwacho kwaanoita ndikati ngaachitaure ndovana achimubvunza ndikati ndiwe maisisiria ere uchitaure wagona wauya akati hausi maisisiria ba ndikati handisi maisisiria sei zvikazi ndinitenda autotaura amwe mazita aakutotaura atosiyana nei netafambira aya vakomana akati aiwa zvinhu zvatobuda izvi tochichifamba togadzirisa zvinhu zvatopera zvatodai ini bva ndachirwadziwa kuti mukatotanga kuti tochifamba tozodai kufamba kwacho chiuya tifambe havachatouyi wobva watoenda kwautogarisika ikoko ini ndikautosara nohandati ini ndakoimangara mberi ngekuti wakachaiwa ndini ndakapunha uroyi muprofita pendakazomona ndo pakataura kuti sisako asi raiti vaunokuuraisawo ndiye akanitaura kuti kwazi taura chokwadi iwewo kuti maisi anoroya ndapedza uripi sisi wacho ndesisi wacho asi anda kudai gara yanyu basi muprofita wacho uri muprofita uri muprofita ari kugo ngewawewo ndazwa mutaura kuti paka pachitaura zvese zvazvi kutaura anga ari kutaura ndiye pakati pavo wese anga ari kutaura pamamuchitaura nyaya yekuti pakachitaura nyaya yekuti uri muroyi uri chichi wana wapi upi pana hepi pana trimon Walipoera. pana brian warikwera brian wacho hapana ba pane tua daimondo uyo urapa wakafona achiti ndiwe muroyi iwewe akafona ndiani uyu urapa okay sasunga shangu pamusoro ichangamire ndiache epimos mango ngapike taurisa hako ndamira pamberi pedare ramambo mutasa mira pamberi pedare ramambo mutasa zvese
ndinoda nyaya Handimaziva zvotaro. because iwe wakafona uchiti mai ava muroyi hongu kwete Handina unokwete. hauna kufona Ndakafona asi handina usati kuti muroyi. Pandiri kuti kwete ndepekuti ndakati muroyi. wakafona uchiti Ndakafona ndobva ndati regai ndidzoke zvishoma pamashure kuti ndizofone zvakaita. wakafona uchiti chii Ndakafona ndichiti mama mwana uri kurwara. Ndakati ndiri kutaura namai Siri here zvikazi ndikati mai nini mwana uri kurwara asi zvaari kurwara achitaura inini ndoda kuti adini apore izvozvi ndiri kuuya naye. Vanorapa here. Havarapi. saka wakaenda naye kuti kuikiriniki iri kumba kwavo zvaaitaura ndosaka ndandari ndokumbirwa kudzoka zvishoma kuti ndikutaurire zvaaitaura iye. zvimwe zvacho zvisina basa teta tozvizwa teta kuti Vada kuenda nemwana kumba kwavo. Odini. Ndo mwana uyu isusu pamusha pedu isusu hapasina munhu uripo. Saka kana ndichitouya kunoku ndechiuya kwavo kana kweavo. Wandeke iwoyo. izvozvo hazvina basa tati iwe wati wakafona ukati mwana ari kurwara ndira naye ikoko kuti apore handiti ndosati atobvunza kuti kuuya naye kuti apore kumba kwavo ndokuchipatara here ndokung'anga here ndokuwi kwaangada kuporera Munhu mwana wanga asirwara zvekuti ururwadziwaba wanga ari kutaura kuita kunge ari kunzarauka kudai. saka Ndokwainoporera. uku ndokwakuine dhokota here kunzarauka Zvaaitaura iye waiti sorry mama. Zvaitaura mwana waiti ndiri kuona mai Sisiria ndo apa vakabata mbiya vane machira matsvuku vane jira tsvuku neridema avawaridza pamusoro pacho wakaisa jira rewaiti asi vari kunditi chirara ndakuda kurara pajira riya vari kubvisa chena riya yaposana tsvuku neridema apedza kudaro obva atanga kudini obva atanga kugwina mwana wacho uriapo nanhasi asugara kumba obva atanga kugwina kudai ndo chakaita ndifone ndikati zviri kuita mwana kuno kunina zvisindiitira zvakanaka. mapedza ipapo makazoenda here kumba kwake mukamuchaya hatina ndakaenda ndikanomutora but yanga yatova imwe phase. tati makazomboenda here kumba kwamai ava mukamuchaya Hatina. hamuna zatopera kana usina ambuya wakauya kumba kwenyere vachikuchaya wakauya pamba pangu iye ndi anga ari pamberi akandidhonza ndini ndakaenda kwendiri ndege ngavasataura izwa shamwari akauya pamba pangu mirai usati vhundutsirai iwe usatite mapenzi ba Ukaramba zvaonekwa. ukada kutita mapenzi manje tizoiti vanhu kwakwa ndakubvunze simbo kwese wakaenda here kumba kwamai ava ukanwarwa ukati hauna handina kuvarowa ndakaenda tapamberi wakuti it was another occasion ndikuti pandakafona paya ndika mwana wakabva atoita right zvakabva zvatopera saka vawangoti vawasuma iwo takabva taine programu yenyaradzo yamama taita programu yenyaradzo yamama tobva taita nyaradzo iyaiya kunoku yaitwa nyaradzo iyi yapera avakomana ndobva ndovati but nyaya iyaiya tatinofanira kuti tiifambire because inini kuti ndicharamba ndichigara nemwana ukuka ndondofonirwa kubasa entime mwana urudai zvinonese tachakaungana kudai tadii kufamba vakomana vakatora nguva vaita senge vari kutsika so nyaya yacho mazvona kuita senge vari kuitora sei yakareruka nekuti vanga vasati vambozviona tati garei ava mai vanga vasitoripo vanga vatoendawo kumvura kwavanga vaenda mwana wakabva atanga kuti ndiri kuona mai Sisiria mai nini vavo ndikati mai Sisiria varudini vakabata mbiya vobva vata zita rataurwa namai Sisiria rekuti tendai ihanzvadzi yavo ndisekuru vedu isusu vana sekuru tendai vakabata katsvimbo kavo ototanga kuti yowe sekuru musandidaro mbuya musandidaro ndimbuya wacho mbuya musandidaro ko nhasi tendai urivi tendai hatizivi kwari ivo patakazoenda kwakabatsirwa patone maaudio ezvinhu zvakabudapo mwana uyu ndiye waisvikirwa achitaura kuti kana muchida pandiri inini tendai manje kana muchida pandiri inini uyai nemwana uyu nehanzvadzi yangu inoziva pandiri Yananga kutaura. nditendai wanga kuda mwana shamwari vanhu vari kubuda
mwana wewanhu wapenyu ndo zvinoitika hawasi vanhu vakafa ba pandiri sekuti ari pabhawa ndasvika saka tendai ari kubhawa wobuda pamwana akuzikana murundida uyai pabhawa nini pabhawa ini wakatoti isu kumozambika ati kuzinina nditombokuziva wakapfuma munhu kuti anondoe mai avo mwana wako vairwara amai asi mwana wangu muzukuru aiwa ndono ndiwe saka ndiri mwana wani ndionogara naye ndiwakamira apo ndiwakanotora mai avo unofungidzira kuti mai avo one chekuita nekurwara kwechi kwemwana anditi ini ndakatovatora kuti vauye vateerera ini ndati mwana wakasvikirwa ndakati iwe chigara ako pasi iwe shamwari sungaira taura zvaunoziva nenyaya kwiza izwi ini ndiri mukomana mukuru akasara pamba trimot aberera berekwa kwedu takasiyana masene asi mai wavanhu akatibereka saka ndiri kubulawayo ndakafonera koma mwana adini arwara zvikuno zvakaoma mwana angofuma akaoma muoko negumbo akatostroke chikati chii chaitika zvikanzi mwana uyu aroti nini ndaona paine vanhu 3 wauya mira ndikubata iwe pakaitika zviri zvombo uri kwei watongosi ndaifonewa wanga usiwa zvikufonerwa ani wanga uchifonewa saka wanga usiwo gara pasi tiri kuda vanhu vanga varipo paitika nyaya pavakafamba muchienda wamaprofita paunga uri ndo patiri kumaprofita kwakazi chii ndazouya ini tauya kunyaradzo ndopandasvika kutobva nyaya yakuchiti ndopandakazotanga kuionera ini nyaradzo tapedza kuita nyaradzo mukomana bvapedza nyaya yake mudare kuti vakomana muruda kugara nyaya vakomana ndiri kusangana nazvo ndine mwana uyu ndashati ndogara naye sei mukadzi wangu haachadini haachazvibvimbo ndamechigara nemwana one zviri kuitika zvinhu zvakakura izvo zvanosogara naye uri kugara patakambomisa tadini ambofanira achigara kuti anodi achengeteke bhozi ari ndikagara naye izvoya zvodini zotanga ndikati alright saka iwo mwamafoadikazi mamadini tindikobvunza mainini aya ari kubuda pamwana acho adini ataure chokwadi chavo kuti zvakamira sei kana aine zvaanoziya toona kuti zvakamira sei bhozi yari parubuda iye mainini ari abata nehanzvadzi yavo tendei kuti tahoya hanzvadzi yavo saka ini ndakatoti alright saka nyaya takabva taitsika sika ndakatobatwa nehope pandandikorara mwana uyu uri apo kama ndakatora ndakangora ndofunga wana waine robukwana vatanga kuti ndizono ndandisipo kanguva ise mwana kurombata dai hangabati mwana iwe chiko unototarisa mudenga kudai so uri kuoneiko mwana kanzi handiri kuona sekuti tendai avari apa vane tsvimbo yavo vada wandiponda maini maisiri yavo varipo vanombi yavo nemachira ari kutavhaya handimukuona mwana zvikoro zvakakura toende pinaye izvozvo handiri kurwara uri apa nataka tomugarisa maraini izvozvi zvikoro zvakakura indogara kubasa kubulawayo maprofita akati right tobva tati isusu manje ngatichende modini maini avhandare chende modaidza mainini auye mudini tione kuti dambudziro ramira sei mainini ando pakaenda kutoona komana kobva auya osvika paya paya toabvunza mainini uya muteereri zvekutavha mwana nemwana mainini ando pakabva togara akafuratirwa dai hainini handiteereri pazvese zvakadaro zvo handiteereri mwana wangu akatosvikirwa handiti hanzi handiteereri zvese zvakadaro zvo imimi itai zvamudini zvamunoda ndikati mainini musadaro ba one dambudziko ratinaro mwana toita kudini yokubereka iyo zvaiyo tochidini totangira papa kanzi hanini amutauriri izvozvo ba mimi gaisai zviro zvenyu mega ndo zvakataura ndikati saka madini chamutarisa kuya kunyaradzi mwana mai wafa panapa ndisisenyu buda ndibudewo parufu pavo hamuna kuuya panapa hamuna mbobvira masvika panapa munogara panext door apa chii chiri munyayonesa chititaura zvo kana tine dambudziko nemi nyasei kutaura chatakakushaishirai chinyi because ndimuri kubuda muchitaura apa pamwana uyu pana mai zveshuwa futi kufa kwavo ini nditora chokwadi changu chakazara kufa kwamai aibuda futi pana mai aya nehanzvadzi yavo ari 2 vachinoita semu zvakafanana nezvakuitika futi pamwana uyu izvozvi mwana uyu kutarama mutu aita vamubereka haasi kugona kufambapo haisi nyaya yekuti panapa panapa zvokuti
kuti ari kuita majokisi avo achitanzi ye chakati chakadai asi ndodzokera futi kubhula wayo mwana achienda kuchikoro tisina zivi titomuchengetera pai kubudikidza nenyaya iyi saka tinoti nyaya igadziriswa maprofiti akati chii muprofiti tasvika muprofiti akataura kuti nini matauriro aita maini kuti aona chini baba wake kuti ndini ndo zvakataura anditika first time kati hatisakati mwana ngaarare panapa ndinyasekonda chokwadi obva arara mwana uya ipo paya paya fumire makuseni takatosiya ari kumwana yakumuprofiti asi takatoti kuti siye mwana akadai hazviiti kanzi aimusiyei anopora tobva tamusiya fumire makuseni takuenda kuona mwana manje kumuprofiti uya zvisineiwo tichingoti garei muprofiti anga tibatsira vanhu tobva tapinda mukicheni mamwe nemwana tichindogara daiso mwana waya futi atanga anotanga kupidimira maziso daiso wotanga kutoona ndikuona chii kwedhina kuda mubata kudai amubati ba mwiri wake unenge uchipisa zvokuti kumuguma kudaiso tikwanisi kubata badaiso urapo ndikuona sekuru wauya futi netsvimbo sekuru wacho atori apa waritotaura kuti lowa kuuraya tisemu takauraya mbuya ako tikaisa mubhokisi saka iwo tauda kuti upinde tine gona ratinaro izwa bambuka apo tapazwa tati muprofita wakati dambudziko chii muprofita manje pamanyaya endotaura zvataona mai kuti akati aona chi baba wake ndo warisimudza nyaya iyi handitika asi mangwana acho namakuseni manje chakabva chazoenda kubuda chini pamwana adzimai tibudise mhepo itaura yega nemuprofita mhepo yakataura yega pamuprofita waurupindura zvekubvunza changu kwadzi muprofiti wakati tichitanga kusvika akatanga kutaura kuti nini ndiri kuona chinyi akati ndiri kuona baba wake wakuda chinyi mwanzi wada kubikirwa doro re mwana hanzi awada mwana wake kuti adini auye kumba ndo zvakataura nditi baba wemwana ndikati saka isusu takaramba iri nemwana ngauye andodini hake atore mwana wake kuti ari konzesa asi isusu muprofiti tine mubvunzo oraiti mira ipapa saka kuna mai uyu zvazotanga papi kuna mai uyu mai uyu manje kamuprofiti manje wanga asoziva pa manje kuti pato nenyaya iri secret zvekuti vanofana kuona udaziva kuti uda kumuzivisa uzouya kuna mai uyu kuna mai uyu haana kuya wati wewe mangwana muprofita akazoti wakati mangwana acho manje hapana chaakataura chakabuda chega tikati chabuda chega manje ndopa chakatanga kurondedzera kuti inini ndini tendai domboka ndikati ndiyo tendai domboka wakataura mai iwe izwa izve baba it means there was no reason yekuenda kumaprofita kana imimi musiri kubhilivha zvakataurwa nemaprofita muri kubhilivha zvokutaurwa nemwana handiti so papasina niti yekuenda kumaprofita isi toda kuti kwamakaenda kuenda kumuprofita kuenda kutsvaga help chokwadi sei chikune machena saka muprofita yakutanga toti vakakoniwa makaenda iri pamwe pechituko zvatakuita manje nyaya yenyu haimbodi zvese zvamuita because nyaya yenyu chairuda paringoda munhu anokusvika kutaura chokwadi kuti apa zvakadai but wekuenda makaenda akazvikoniwa akazvitadza handizvo saka azvitadza handiti the next thing ndekuti tsvagaiwa mwangani 2 moenda ikoko monzwa kuti zviri kutaurwa but because chakapikawo chisiri cho chiri kunza chikunza dambudziko so it means kuti imimi chamuri kuda wari yenyu handi zviri kuseri wari yenyu ndizvo makatarisana nazvo ndo zvandiri kuti ipapo chaakudiwa izvi kuti muende kodi kobvunzira chii izvi zvamakatarisana nazvo motaura kuti chii because chikuda apa hondo yenyu iri pakati penyu zviri kutaurwa nemwana namai ava saka ichaedza kuri kuclear chii mai ava kana kuti kuri kusungirira chii mai ava azimwe point mwana uyu handi mwana wenyubo baba wake uriyo dzinza rake ririchi ririko saka zvekufambira dzinza remwana handi wenyuba uyu mukanokedzana mukadika pamwe wekumba kwacho anenge wakutodiwa apa teerera shamwari isisi tinyarare isisi tiri saka dzinza rake remwana riri uyu muzukuru hatisati baba wake ndowaziva kuaona asi paakasiya mwana asati akodi mwana kana munenge wakezve ndiwambotaura kuti profita akati baba wacho uri kuti mwana uya uya handiti handiwataura here
iwo wataura basa redu panapa kuteerera zvomuri kutaura wataura iwe kuti baba wacho pamwe handiti ino munofamba here nemwana uyu wewani pasina wetsinza rekwakema mukaenda kozwa zviri zvekumba kwavo munozonoturikirei tinoda kuadvaisa kuti pamunofamba vanga varipo takataura kuti uyai muone zviripo but tinotaura zvinhu zviri chinyi zviripo zviri kutoitika zvisina zvokuti baba wacho kana kudini uriapo izvo zviri kurwara apo uzina basa beko bambo akapona muigairo baba wacho muri kuconcentrata nechinhu ka chisiricho chiri kukonzera problem handiti kuda mai yavo what you are supposed to look at right now iproblem iri kukonzeresa izvo but the fact yekuti munotoziva baba wake handiti padare panapa patoya nhasi panapa baba wake aifanira kunge akagara vanakagara bozi handi mwana wakoba radambudziko kai kumuona baba wacho akanyarara muchiri ndepi zviri mumwoyo make umu nezvaari kuita asvika kumba kwake hauzvizivi baba uyu mira tikutaurire baba uyu kana ari kuomberera mwana wake muchikuwa munopumhana mese apo munopera mese kusvika mwana uyu mamudzosera mumba kwake handi wako mwana uyu chamusiri kuziva baba wemwana uyu ari kuombera kuchikuwa uku ari kuchikuwa kuti mwana wangu ngaite sei ngauye kumba kune wamwe uchakana kusvika mamuendesa zvamunofanira kuita ka nhasi unanika mauya baba vacho wemwana uyu sekumuziva kwamunoita aifanira kunge ari panapa aifanira kunge ari bhosi izvo zviraitinauka hamuna maruramiro baimi ekufamba nemwana asiri wenyu kwendamanga knowing very well kuti baba wacho ndeuyu dauriti handimuzivi fine bhosi raitinau handiti kwaenda kuzikwa baba kurudiwa doro munodi handiti saka munoda kuti bika here zvakuda chii zvamaifanira kuita ka pane imwe nguva yekuti ka munofanira kumbosiyana nezveroora kuti ana kuroorerwa ndakuita sei mombosiyana nazvo mwana wopora mopinda dare mombotarisa zvechii zvemwana kuvhura wamudaidza mukwambo shamwari hauna uroora hakoba asi uri mukwambo chimbouya shamwari tigare pasi titaura nezvekuitika kuno kumwana handiti wouya momutaurira iwo uchitaura kuti anonda ndikufunga zvakati munokwanisa kushamiswa kuti after madaro monozwa murume yako yaiti andafunga kuroora hangu mwana wangu zvatopera zvandakaita zviya zvitigadzisa tipedze handiti ndikwanise kutora bcause nyaya yake right now ndokuti haakwanisi kuya kotora mwana wayo asina kupai mari yedamage asi mari haana akanaka achida asi chaakushandisirai fodya chakamisa musha wangu inhekwe vaakushandisirwa nhekwe amarelations amuwiriraniba izwa shamwari isusu tikuti mai uyu for now ka urunzwa for now hamusiri kunzwana kusvikira ita sei akliwa zvamuruda imimi chamuda kuti muda kuti mai aite sei akliwa asi mai uyu dambudziko rake rainaro nemi ndere makamudini makandipuma mukandichaya mukandiita sei nezvinhu zvandisingazivi ndo dambudziko riripo saka nyaya yenyu zvairudaba iruda wana chiremba wairi iruda wana chiremba wairi handizvo kana toti watatu tongoti mupostori wekutanga wakatadza kutanga futi izvozvi mongoenda 1 2 3 munyatsa kunzwa dambudziko ririchi kana wabatwa mai wabatwa kana wega wachabvumbo ndabatwa watakasabatwa murambe muri unongedza asi kana asina kubatwa ka kana muchikwanisa titsvakirawo titi hwedu shamwari anobva bhuruya kuti nganganganivo asiri chandiruziva iwewe ndakakutarisa bhuruwayo kana kupika apa pane mupostori wakamboenda kana nganga yavatombo iwe uri wega pane kwakambopota ikoko ndokuri kuvhirikidza manje ndokuribva kwakupa negative chii wangu kubvunza zvishoma isusu taenda kumupostori uyo pane zvakataurwa zvese hatina
inini ndakabva ndabvisa mhosva kune ava zita ravo raibuda pamwana asi ndakabva ndabvisa mhosva tobva tati isusu zvatakuita ngatiteerere chinhu chirudzi chabuda apa chiri kuti hanzvadzi yavo yaizi yabuda andirika ivo vakabva vatovhunza kuti iwewe saka uri kuti iwewe ndiwo uri kukonzera izvi ko inini ndiri kubuda sei pamwana kovhukazi ndakakuchekera nyora zvekuti kwese kunofambiwa kwese zvinhu zvangu ndaita ini iwo ndo unongori pamberi iwo vaitoteererawo nefoni yavo uyu ainewo foni yake ichitoteerera maaudio tichiitira kuti isusu tataziva here kuti iye sekuri tindo ari kutaura nhasi unofanira kunge aripo pana isusu tata kuda kuti tifambe navo ivo tatatowirirana kudhileya chakaita kuti ndisauye kunoku tatinotsvaga mari yekuti isusu namainini ava tiende kuna sekurutindo tosvika tovataurira zviri kuita mwana tobva tafamba tese hatinombo mhosva yangu vanga vasitorina mhosva isusu tazvitarisa imimi ndi mama ane mhosva because mama aendako muzvuzvudza uya uroyo noremwana chakaita kuti tivape mhosva ndechekuti ndasvika inini mwana wanga ari kutotaura havana kuda kuteerera zviri kutaurwa nemwana haisi reason yekundogeza ndikuti mama izwai zviri kudini iwewe ukanzarwa iwewe tomboti ndiwo waziwewe munhu ari kurwara ari kuti iwewe ndo ari kuti ndiri kuona agrip totoderesa kandiweteererai zvinotaurwa nemwana haufose munhu utoerera zviyo watora kumba kwake munhu wenyu pamwe makocha bo dandirininka ndoti makocha munhu wenyu okay nyaya iyi tinoda kuti haichadi zvekumboswera tikupedza nguva nyaya yenyu inongoda munhu apa wongoti paseri pemotikari apa svikei fungwe mwana wodini wobuda wotaura wochibvunzana nesvikiro imimi hamusi munovhunza svikiro ndo tofanira kubvunza munhu wekuti chokwadi chibude pachena because imi mukabvunza imimi maamutanga muri mainda kuti paya takati tozotaura zvakati wakuita sei zveo ayo right saka izvozvi izvi pano hatoripo saka munofanira kuti muchibva panapa chibva maenda paseri pemotikari uko kana kuti wamene uko kuseri uko mobva mambofumwa paseri pemota iyo alright hasi kuseri kwemota uko mobva mambofumwa ikokoko momboona kuti zviri kubuda sei